We have been. You have arrived. Okay guys, hello guys, hi guys. I know guys, mtumangamani misa. All right guys, okay. Right guys. Dedzaiva mwe guys, aiwanzi that song. Dedzaiva mwe guys, dedzaiva mwe tifambe tose tichinda kwatiri kuinda uko aiwa. Hamudi kunomisa interview yanditika dedzaiva mwe tinzwe, dedzaiva mwe. Dedzaiva mwe tifambe tese. Dedzaiva mwe. Right. Okay guys. Right. Ese zvamuri kuziva guys, tikuenda kunoona nezuro ndakakudzai ndikati pane message yauya kwandiri isina kunyatsa kuita mushe yababa nemwana. Saka ndo kwandiri kuinda. Saka nenga asipo hapo musazoti kwai kudi. Anditika asipo hapo tikuinda kune message kuna vaya vakanzi kwai baba nemwana vari muno muvaya. Ndokwatiri kuinda kuti tinohwisa kuti zviri kufamba sei. Anditi vamwe vedu mazimba vari muno umu toda kunyazonzwa kuti chiri kuitika zviri kufamba sei. Anditika saka ndokwatakananga ikoko ndokwatakatonanga izvo so tichienda. Saka tichienda zvedu kudai so guys. Pane munhu ari kuda kuya panapa. Regai ndimbomudedza zvangu ati varaidze tichiindako timunzwe kuti anoti kudiko. Kunzwike here before. Hello. Hey, Alpha. Muri sei kwanzvadzi? Zvekuti kwese. Wedzerai volume kapa phone yenyapa. Ndawedzera, zviri sei? Ndiri bhobho. Aiwa ndakudzai ndikati pane kwandiri kuda kwenda ndiri muroad asi mutori live so matoyepa live so tichifamba zvedu tichienda kwatiri kuenda uko. Bho zvekuti kuri sei? Ndiri boy, ni muri seiko? Ko nyaya makamushtaura ko how far my levels? Malevels ndokwandiri kutoinda asi imi mutori pa live izvo so saka tine mi panapa anzvadzi. So guys ndina hanzvadzi vandinawo panapa. Regai vazviintroduce vega kuti ndiani vanoita nezvei tichiinda kunotsvaka address yatakapuwa kuti tinonzwa kuti nyaya iri kufamba sei kumba kwatiri kuinda uko. Hanzvadzi zviintroducei mega kuvanhu vari panapa tinzwe kuti vazvinzwire kuti ndimani zvakare munoita nezvei zvakare munowanikwa papi. Okay, inini zita rangu ndonzi Lamont Chitepo. Vanondiziva ndiri munhu wemagitare. I've released a couple of songs, My Way, Fuka Fuka, and the like. I'm based in the UK, and that's it really, Melly. Okay, right. So if people want to know more, aiwa ako kana vanhu vachida kuziva kuti muri single saka vanoenda kuYouTube here. Handi vatanga vanobvunza pana vati kuti muri single here. Imi ngotaurai pano kuti muri single here, imi muri available here. Ko imi vahlei kutaura pano muri kuvanzei imi muri single here imi. Don't you think that's a little bit personal? All right. Saka imi manzvadzi munoita zvokuimba music yenyu yamunoimba ndanga ndichiiridza panapa nongachibvunza kuti musician iyo ndiani anoimba kupi music inonzi chii. Can you tell us more about music yenyu inonzi chii tichiinda zvedu kwatiri kuinda? Okay, music yangu i Afro pop. Okay. Afro pop, which means kuti it's popular African music, but yakasangana ni urban, hip hop, R&B, all put together. But really, it's a typical Zimbabwean sound underneath all of that. Saga, no sound music. I'm based in the UK, so I've done my shows in the UK, in Zimbabwe. I'm actually, as when we've gone off the corona business, I'm hoping to go back home. Not beg myself to Zimbabwe, that I can come back and forth. Because
miss my fans. I think 90% of your I don't see any music one look at Zimbabwe, so I think it's only right to base myself. Okay, so imimi music yenyu yamame nayo so far music yenyu inowanikwa pa YouTube anditi link yenyu ye YouTube ndakamboikanda sikune avo varoda kuenda ku YouTube vanotsvaga vachiti kudi vanoenda ku YouTube vanongotsvaga vanongotypa Lamont Chitepo ndichiona song nyuwani aiwa tiri kusvika pasong nyuwani ipapo imbotiudzai kuti link yenyu inonzi kudi yeah, YouTube is Lamont Chitepo. If they just type in Lamont Chitepo Gumire Mbada, they'll find me. Okay. They'll find all the songs I've done. All right. Lamont Chitepo guys, kune varoda kuenda ku YouTube kunoona hanzvadzi vatinavo panapa zvakare kuti vanonyatso kupadamura sei music yavo handiti. And zvakare mune album nyuwani yandanga ndichisong nyuwani yandanga ndichiridza. And maita lucky my diaries because you are the first people vatanga kunzwa song iri kuyareleaswa nhasi. Song yariliswa nhasi yandanga ndichiridza panapa inonzi kuda kwenyu mambo handitika yata ndiani zvari kufona zvo uyu vedu wenu tiri kuita live iye ufona right song iyi yariliswa nhasi guys saka imi ndimaita first people kuti munzwe nezve song iyi panapa padiaries maita lucky singatomboiti vedu way iwono kata munhu anoramba chingofona right saka tiudzei hanzvadzi nezve song yenyu ichi chakaita kuti muimbe song yenyu pakauya muna November tasikatombozoti kune chinhu chinonzi corona kana kuti chii but Killer T kept on insisting kuti ngatimbe chinhu chine message ngatimbe chinhu chine meaning and then so ndakatoti ndakagara pasi ndakatotsvaga mukatikati kuti ndiyatodzura mawenu ane meaning for me personally and then song yakurelisa kwataiita takaplanwa kurelisa this year yabendrana nezvekuitika right now, so I think it's God's guidance why we sang about that at that time. We didn't know that this was going to be the case, but vanhu vari kuiteerera vari kuti song lockdown aiwa song inokomborera zvayo saka matikila ti ndiye akakuinspire kuti ngatiimbe izvi zvine meaning kwete kungobvaruka chiri tingoimba zvinhu zvisina kana order because song ine meaning meaning akaramba akapindira because akatombotaya mamwe masonga I don't like it, but akaramba akapindira and I respect him for that. All right. Aiwa hanzvadzi ndofunga song tainzwa vanhu vese vedu song mainzwa kunyange achitibvunza kuti song iyo yabva kupi song guys song iri kuimbwa nehanzvadzi yedu ava handitika Lamont mukaenda ku YouTube handitika mukanoti Lamont handitika anotobuda ndiyega anobuda mukangotonyora kuti Lamont ikoko vhuka handitika vhuka anobuda iye handika please guys ndiri kukumbirawo kuti mose muri panapa just go and subscribe kune YouTube yanzvadzi ava handitika tisapotewo malocal artists edu vanhu vasina kufunga kubira vanhu vasina kufunga kuti vafambe mustreet vachiita zvokubvuta zvikwama asi vakafungawo kuti rega tiitewo something noupenyu hwedu handitika that song guys mainzwa kuti inokomborera handiti saka vedu ngatiendei hedu ku YouTube subscribe ku YouTube channel yanzvadzi ava tinzwe kuti tive nemusic tiiridzewo pese patinokwanisa ini ncharamba zvangu ndichingoridza music yavo iyoyi pese pandinenge ndangofungira ndichiita malive angu kuti murambe muchiinda zvakare ndichapota ndichikukandirai malinki pano kuti munyatsonzwisisa handitika kungotiko zvino tiri parodi and vanhu you are curious kunoona vanhu vatiri kuenda kunotsvaga kuti ndevapi and kwakanzi vanoita nezveita vekumarokesheni yedu alright so hanzvadzi tapinda mumarokesheni ndofunga kwatiri kuinda kwacho kwakudhuze ndichazokufonerai zvakare kana ndichinge ndakubvako zvingaita all right sharp right guys so tapinda takutsvaga pamatisi isi patiri kuenda hatisi kunyatsokutopaziva kuti ndepapi handiti muri kunzwa hatisi kunyatsoziva kuti ndepapi tatoisa Google map kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei ini handisi kuziva kuti ndepapi patiri kunyatsokuenda chaipo handiti maona saka tiri kutotsvaga iri padhuze
ndokwatiri kumarcation guys kwatikuda deidzai vamwe guys deidzai vamwe vachamisa interview wose tikwa he hatina kuona he hatina kuona deidzai vamwe handiti tinde tose handei tose deidzai vamwe handei tose please share the live toda kuti muone kuti vamwe vedu kunoku zviri kuitika kunoku nenyaya yelockdown iyi zviri kuitika muno munyika muno muSouth Africa maforeigners vamwe vedu vari kune dzimwe nyika kuti zviri kuitika kune dzimwe nyika kunoku handitika toda kuti munyatsonzwisisa munyatsoona kuti zviri kufamba sei atitozivi patiri kuinda kutotsvagawo kuti ndapapi kutotsvagawo kuti ndapapi handiti maona saka deidzai vamwe guys tifambe takawanda handei tinzwe kuti tione kuti zviri kufamba sei ndokwatiri kunoku kuti tinyatsokuvaona deidzai vamwe turn right and turn left okay turn left then turn right pasina manamba saka tinoiwana sei kupi amira ndifone guys destination yedu iri kuti tasvika regai ndifone patina handisi kuona kuti totsvaga papi mirai tione kwai next door ndo ine nhamba munhu anogara padhuze saka regai nditoita zvekufonera munhu iyeye tinzwe Hello, sisi olikai? Bona ke filwe number ya gago le omwe wa moZimbabwe ne ke fo tseleng ka fo strateng ka fa kuna le ntate o wa moZimbabwe le ngwana wa manyana ke kupa gore o tlole kontle a kitse gore o tswa o go kae o fo kae ka go ke create fo kae a kitse okay all right de uyo all right guys all right nde baba dumela os ligai riteng yo gantse ke sa itse ya no ke tsentse Google Map ke ri ya no ke fokai ri tlotlola mo antate o le limana o batse ba re o tswang ko Zimbabwe mo mwana ke mwana ke ena mo Zimbabwe wa teng o ke ena ba re ke mang kuda yes kuda uri right and untata teng kai wanna kafa ko kai for next door oh letane ka for tseleng ela banna go mo ga go gona le bara yana ka re ka khona tsamaile mwana o teng papa teng ga ke tso ga o teng o ise ande tshino ka baba bako ka leboga o se ko re o tla feletsa go ja ke o manga o antsa mo fa dijo o ja fo gona fa motshega go tloga le ntse ke mo tlhokomela motho go tloga grade R ntse ke wa ke sokola le papa serious mama teng okay hold on because mo live in cafe all right mama ba ri kuti zvo vari kubatsira Claya uya kuno kumwanangu vari kuti vanobatsira chikomana ichi kuda uyu ndikuda uyu mwana wokumusha kwedu uchu vanogara vana vali tuli papa teng vana vali
hanzi vanogara vari 2 nababa vachona. Imwe information ichazokudzai kana ndabvisa mwana uyu iko zvino handidi kuti anzwe utasishonakira. Alright. Mwana uyu ari kunzi akaraswa mubhini. Mwana ari kunzi akaraswa mubhini ushu. Mwana uyu akakandwa mubhini. Akandwa mubhini. Anditika ndokubva anongwa kudaro nobva baba vacho vamutresa vakamuwana. Saka ari kutoti mai ava vari kutizvo ndo vakauya anoya chidya pano. Ani manzwa chitizvo uchadzoka wozodya. Saka mai ava ndo munhu wemuno muSouth Africa vanotoyawo panapa vachitomupawo chikafu vachimudaro. Akisi uri ukona kuaddress saka inkasikuwanyana se ukona kusibua soya kuti vakone kutla anything. Buddha kibwa ka English. I've learned Buddha from grade R at school, so we realized for the father he's working for himself. He's selling sweetie, he's selling the giggles on the stick. Okay. Yeah, so that's how he survived. He started selling while he was at town. So Buddha from grade R, he was going to school alone. So I noticed that he's in our school. That's when I intervened. So I started going with him. Okay. Yes, in the morning. So you are the one who's providing food for him because normally there's no food. Not when the father is working. The situation. When he's selling those sweets. Yes, he's selling at the metro. Okay. Yeah. So now because there's lockdown there, I know he's not selling anything. For so me to start realizing, I was asking this one. He was just communicating with my son. Okay. So what did you eat? On that day after he finished eating, after he finished writing, he went to play. He went back home. So he didn't eat. So I asked him, what did you eat at the evening yesterday? Nothing. What did you eat in the morning? Nothing. What did you eat at night? Nothing. Again the next day, that's when I asked him. Oh, shame. I said, what is at home? Just say, no, there is a mealy, but there is nothing. My father said, go to Spa to see whether he can get something. To go and beg. I don't know, but he do make plans anyway. Sometimes he do when he's selling. Yeah, because even the rent he's paying for himself. The school is paying only 500. The school has per year, per month. Okay. Yeah, there's the white lady who's helping with 250, and then there's another white lady who's helping with 250. who has been helping them. I think also from when Buddha was young. All right. Yeah, and where do you know the history of Kuda's mom? Because I heard something like Munali, he was a long time when Buddha was 9 months old. Yeah, and he was left somewhere that is awkward, of which we cannot say, so that so that we can, in order to protect him, we cannot say in front of him. Ah, shame. Hey, I don't know how to thank you, my sister. There are so many, 2% of people like you South Africans who looks, after foreigners the way you are, to make sure I have nothing, just but has I just help to make sure, because sometimes you look at the lunch box, it's only bread with nothing. He'll just go to school, he don't eat that bread, he want to eat with other children. So sometimes situation get hard, but the father tries his best. He's providing for him. So now the situation is bad because where will he go to sell? No way. And they saw the police all over. And so the police all over. So even with the rent, we don't know what will happen now. Shit. Okay, let's just hope that maybe we are going to get the father at home. Maybe can we go together? Yeah, no problem. It's not far. I can even walk. All right, let's walk. We can walk. We are going that side. Okay, guys. The guy tifambe ne mwana uyu. Mwana uyu ndio kumsha kwedu, mwana we kwedu ushukuda uyu mai mwana. Nya yake andakudzai. Mwana ari kunza ndakudzai ndataura neshona because iye haanyatso kunzwa anobata apo neapo sokuti mwana akakandwa mubhini ari mwana mudoko doko, saka wakadongokurawo kunoko achita zvokungodaro saka unogara nababa vake. Saka baba vake hanzi vanotengesa maswitsi pashopu. Saka vachitengesa maswitsi pashopu. Saka right now like zvamuri kungoziva lockdown yedu iyi kuti hakuna kuri kubvumidza kutengesa and what. Saka so this lady now ndiye ari kumubatsira because akamuona akamuidentify, amuona achitamba nemwana wake, akamubvunza kuti saka iwo wadyei, mwana akati hapana. Mangwana zvakamubvunza kuti wakadyei, mwana akati zvendarara nenzara hapana. Akamuona manheru akamubvunza kuti wazodya here, akati hakuna, kunongori nekaupfu kashoma, hakuna usavi handitika. So ndo situation yacho irichi
iri kuno uku. Handiti tiri kuita zvokubatsirana pano padiaries tichiona kuti ndevapo vamwe vedu vanoda kuti vabatsirikane. Saka regai tisvike pamba pacho tione. Haatozivi kuti amai vake vari kupi zviri kudii, zvekutoti mamunzwa mukadzi uyu achitaura nechirungu kuti haatozivi nekuti renti vachaita sei nokuti vanorarama nekutengesa maswitsi. Zvino maswitsi hachatengeseki. Saka tati regai tite reach out. The fact yekuti mwana wekumusha kwedu hatikwanise kuti timusiye baba vandeve kwedu tivasiye vakadaro. Handiti ndosaka tati rega tisvike kuno. Uitlokomele mwana kane koloi. Ndosaka tati rega tisvike kuno kuti tione kuti zvinofamba sei, tinzwe kuti nyaya dzino ndo zviri kuitika izvi kune vamwe vedu kune kuma foreign lands. Guys, if you don't know, if you are a foreigner in a foreign land, these are some of the situations that we meet. These are some of the situations that are happening every day in South Africa, UK, in anyways, UK is better because at least they get a little bit of money somewhere, but it's totally different from South Africa, because South Africa now, you are not recognized when you're a foreigner, you don't get anything, so you have to fend for yourself. Or kifa, or urikona utsena for ten, kusiya mwana karotsena. Saka takupinda pamba pacho ndi papa. Pavanonzi vanorojapa. Pane mikuku yakawandisa. Yeah, nabantu vavanzi too much. Panogara vanhu vakawandisa, guys, muri kuzvionerawo yard 1 pamba pavonda papa. Uteng. Hi. Yo, yana hana phone. Hi, tsene phone yako. Okay, papa good papa. Wa kare ukomora ka falo ntsemere ore kena. Oh. Tsamo mocheka good. Sama Wa bona komora ka fale kuna le mothampo re kare kena wa ka. Ake kena. Ye macha. Lo wala ne janga samba na koshi. yana usama ya o utsaka gate. Koko kai. Ukafa komora ukafa. Utsaka gate. Hakuna gate. Kafa. Hakuna gate. Hakuna gate. Hapatolo, Okay, aputulo ke ka komora ukafa. Tumele bakhulu. Likai. Okay. Huh? Muri sei. Oh, vamwe kumsha kweda regaiti mbonzwa vamwe kumsha kweda. Regaiti shimirira baba vemwana regaiti mbonzwa baba vamwe kumsha kweda apa. Ndo zviri kuno kune vaya vanozongofunga kuti ndo muri kuona. Ehe, guys. Ndiri right zvazvo muri sei. Zviri kudi? Malevs aripo. Ndimika muna lockdown. Tikutsvaga wakanzvadzi baba vemwana tanzwa kuti mwana uyo. Timvana iyi. Unogara pana. Hanzi vanogara pane kurumba wangu vari koko. Mujabu. Andichovazive. Kwakanaka, okay. Isusu tinobva ku Sis Melly's diaries. Like now you are on live. So tinu ku recognize people of our own who are struggling so that we can help. Because remember, South Africans already, their president is doing a plan, but most of the Zimbos, they are stuck. So somebody called me akabandudza kuti pane situation yemwana akadai. Uti? That side. Inside there. No, that side. Oh, that side. Oh, ari utenga. Okay. So ndo zvatiri kungoita, which is just a charity foundation that just iyadiwani yose iyi guys. Hayo. Yana ugai. Tumela bakhulu. Ligai. Ripeng. Papa. Hayo. Kusila geti. Yana romo kiriya kai. Hari. Na ungari vari papa tengutsule ka gate musi. Yana romo kiriya kai yano. Ene yana kitsuru utsori phone oro yang. Mwana tenki mukirile kwa. Kozi kifilwe na phone number ya also ole. Kibeki phone kia ko also ole.
so re be re tle ka fa re tlo boa le papa teng yano re tse yano re mkrea yang papa teng o teng ma spakwa shu le ke kume yano mare ke spa mo se ke gona go fapana le ena ka mo strateng okay kalebuga iring ke emenyana ke bona re ka gona mo kreana ku safari tse guys it seems as if baba vari kunzi vabuda havasi kusikama kuti vainde phi saka tombotimirei i1 yard yose guys i1 yard yose iyoyi pakadoipa tisingatoereta painenge iri 1 mai mwana saka ivo vanodogara avo muchimukuku chavo chinoti tipinde utakaitsi foni yo yano hayo komurako osi vari mutu outsile musika gate kisaidze okay alright vari kutsvagwa vari kuya havo vari kuya baba kuda lina ke kirile number ya gago late white ke kirile number ya gago ka ba past 10:11 so okay alright so utsena skolo kai utsena go St. Augustine ko tropo St. Augustine papa ga di sa go ke go etsa the best something ngwana ke fela gore sometimes wa itse ga o ipere mara St. Augustine ya dura mus ko school ba mo patedisa 500 ha patali full charge because the principal wa go teng ke ya butaka musonsonza ke ya butaka ne ke rena di study lo mama ke ya butaka lori ya go file ni number ke reka le le okay alright so bone ba itse bele okay ba itse situation au nna ka tsa itse be ke tlo mfonela mos yano ka skofu ka transport we sa yang ke go wa rekisa so e bode mo fa 20 ranta ya ju na go ngwe yano wa sa mbatle le mo gaufi o tlogela a re yetla o kai o bua merere yano re me emele o feliz le thuno mne le sa tshaka ska e kumle gore se re la mata ka skiti o ka fa re ka se kgone go ya ko teng le kaya ha re yeng ko teng wa bona le tsaya science straight ya le fite for besana ma straight fa okay le ta bona bo mechanic na le bona bo mechanic ka nya first forensic mara le putuluka ya all right regaitinde guys tiri kurugesheni kuno hlohlisa se atina zvatingaita kuno kunohlisa ndo kune dzose mhondi dzose mbavha dzose kunoko asi regaiti ngotoinda kuzvinotodi hapana yekutamba kana tongopakawo apo kuti chindi regaiti vatevere ikoko baba kwai vari kugera musoro ndoda kuti muzvione kune vai vanochema every day. Let this be a lesson to you guys, to those who are always complaining to God for the little things that we have. Maiona, you have seen the situation in this yard. This is 1 yard. You have seen the situation pokuti yakamira sei kuti panogona panotori toilet imwe chete mavaona kuti pane maroom anosvika more than 50 papapo anditika even the door. Yes, I saw that. Yes, I saw that. Anti mashona saka ndo zvinonetsa izvozvo ani maona kune vai vanocomplaina vai give thanks to the little things that you have guys. Tendai Mwari vende vana venyu guys mumachengetedze. Handizivi hangu kana mai vemwana uyu kuda vakatarisa kana kuti vachiona mwana wavo vakasiya vaisa mubhini vakatiza vakainda kuti vachionawo mwana wavo izvozvo achidaika futi havachatomuzivi because vakamusiya ari mudikika kuti vanowawo sei. Saka let this be a lesson guys.
chidzidziso ichi dzidzo ichi. Chidzidzo ichi. Kokai ari mostlaring mus. Kai. Isaluni. Kai. Kwa gena. Hey, hotile ka fo batho ba ka fa. Papa guda. Papa mushimano. Kuna le bantu baphuma muri kafa. Kafa. Kuna rugesa ari kugera uko. Amuri kumusha muroi. Makadiko. Ndi muri kuta matai. Kwe muri kutai? Makamire? Kungomira? Saka iri kuita seko lockdown, zviri kufamba seko lockdown, muri kuigona seka koma. Sindofunga muri kuzama zama. At least mune mota munoita tama plan. Hapana plan. Hakuna plan? Munogara ipi saka? Inzara dzega. Imomu mujiji. Shame. Hey, lockdown. Ndogara angu ku Safari Tent but tauya kuzona baba andichovasivi wangu anyway. Ndakango receive message pamusoro pawo. Andi munoti zimari kuitira vamwe vake plan. Saka isusu tikasatana na plan pachedu hapana chinobuda. Kutongoitira na plan pachedu. Ndizvozvo. Regai timbona baba wemwana. Wafeta. Okay. Makadiko baba kuda. Ndinosimba nzadzumurise iko. Isitanguri tatomira apa towa kuti kwai muri kudove gwazvenyu modove nesaluni yenyu paseri panapa. Amasaluni avhagwa chokwadi zvina zvina kumira mushe zvacho. Ndizvozvo. Kumba kuri nani. Vari kinyi pleke Klabani Gigi. Kiona? Okay. Tiri kude kunonzi kuma Gigi. Vadi peace job. Okay. So tiri kumanzi kuma Gigi anzi patiri pana pando panomira vanhu vanozvishandira but mungona kuti pari clean pakachena because of lockdown. Okay. Vako hai vako Zimbabwe. Most of them. Okay. Hanzi ndo panomira vanhu vekuZimbabwe vanoita mapeace job tinokudzai vachigadzira mota dzavanhu vachidiya sinhasi avapo pano because of vakadzingwa nenyaya yelockdown iyoyi. Vamwe ndeye kuMozambique vane vakangosangana vari pano saka pakachena kudai so handiti hanzi vari kugegwa nechi inonzi chi nereza ndanasa kuti vari kuvevugwa nereza saka kunotohlisa ndo kana muchiziva kunonzi kunohlisa kuno kwedu kwatogara kuRustenburg ndio nzvimbo iyo inoyi. Ino nzvimbo inotihlisei apa kwatsabisa kafa. Yo, it's scary this side when they say GG yizo mara yanokusha pakiri yanova more missing. Vamo missing. That's why Lina I was reluctant to come. All right. Okay. Baba kuda ndevava guys ndo baba kuda handei tikuindana baba kuda kwatabva baba kuda tiri vekuZimbabwe. So ndakawana foni nesuromba ndapuwa phone number dzasisi ndibva ndaudzwa nesituation yemwana. Tinongogara tiri chakasiwa nonga chine 11 months namai vacho. Okay. Achakada kukurira mavoko anga achitombozika namai vacho. Ndakanzwa kudaro. Saka ndobva ndatodzwa situation nelockdown imi munoita zvokutengesa maswitsi asi kwakavhagwa kwakaoma saka kwekutangira hapana. Tikati aiwa isusu tine chida zvinhu zvine umbo rega ndinodi tinoona nokuti President Ramaphosa vari kubatsira vari kuzama vavoka. Isusu vedu zvino kana especially kana pane mwana ari involved kudai. Nema muri munhu mukuru ade isina mbosvika kuno. Asi nyaya yekuti pakataugwa nyaya yemwana imi munhu mukuru mukaenda pa next door munonokwata. Ko mwana Tombotambudziki zvokuti kaiti ngambotamba. Munhu mukuru anada muziki. Munhu mukuru ana mudambudziko asi mwana. Unogona kusora usina chawadya chitori right. But mwana ndo pane nyaya ndedu kumba kwenyu. So mutori pa live ndofunga tiri about 2000 people right now vakatarisa zvavo. So tionesane kuti kuti tingaita sei kuti tibatsirane.
nekuti tikasadaro hapana chinobuda. Rudo runotanga nesu. Rudo ndizvozvo. Handitozivi munhu akatondifonera nezuro achinditi Sis Melly manyai munodongorera ikoko. Ndobva andipa adresi yavava. Saka ndoendaisa paGoogle Map ndoenda ndichitoshandisa kungofamba nayo. Ndobva yandisvitsa kumba kwavo pandavafonera nobva vabudawo. Plus inyaya yekuti kana uri munhu wakatendeka zvinhu zvose zvinofamba nenzira. Aiwa kana wakatendeka zvinhu zvinokuitira zvinokuitira. Saka ndaona pamuri kugara apa baba akuda apa pamunogara rega tinde edu vanhu vachinyatso kuona ndopenya apa munobhadhara mari ipo paya rent. Tinobhadhara 800 iyo room iyo ya. Yuwi. 800 fale. Akakwa ri nantenga wakupula kuti room tserikako. Neli 950. So right pa fale go gonyane ne ke mmolelela gore fale go ebe a re ne wena o tla patla. Saka mastendi aripo ipa baba. Garapa no karo go. Saka iyo kangosadza vanhu vakainda. Saka imi baba munogara muchibhadhara 80 pa ndaona marumu acho akawandisa mangani marumu ipa pa 9. Akawandisa anotosvika kuma tongoti kuma 17 anosvika. Maiwe kana 20 mune mapetereti mangani todarika. Matelets mangani matelets 7. Wakaisa 7 matelets. Ndari kuno kuseri. Anoflasha. Asi pa zvakangoma azvo. Ko life yacho. Ngoda kungotonzwisisa. Ndizvozvo ngoita zviripo handiti? Zvakuda kunzwisisa. Apaka hazvina kumira mushe but ndo life yacho kotingadi. Matochikurisa chakura 1 chadokura ichi grade 3 chakura chadokura ichi chakura zvisingatoyi. Ndatonzwa kuti hanzvazi yangu imwe musonzi anga ari pano nesura ndandisina kutoziva kuti tiri kuinga mwana umwe chete. Ndikatoti alright. Bakuda vari single guys. Kune vasikana vari kutsvaga baba vanoda kuchengeta mwana wababa kuda. Baba kuda vari single panapa. Baba kuda vari single. Topinda here kokoko. Right. Ndizvozvo. Umu ndo mumba mababa kuda matiri guys. Handiti maona ndo mumba mababa kuda matiri kune vaiva vandino vasingatendi zvishoma zvavanenge vanazvo muchingogununa muchingoita so handitika ndo life iri kuraramwa nevamwe vedu kuno kuSouth Africa but chandaona baba kuda is a good man. Onai mapictures akuda ari mwana mudika. Onai vachichengeta voga imi vachichengeta voga kamwana kaveduwe shame. Pachiri chidika apa. Alright. Aiwa zvinokudzwa izvi. So guys, ndo mumba baba kuda matiri muno muri kuonawo ndo mumba vanogara nemwana. Kuda uya. Takwana kuda. Kaya. Anti mazvona ndo mumba mavari muno. Ndo mumba mavo muno. Kune vaya vanenge vachikudzai kuti live muchiti asitipei namba ndichakupai pakupesira baba kuda mune namba here because namba kune vamwe tichida kuti vanokuisirai rubatsiro vanesa mari straight kwamuri imimi. Saka zvino ndinoda phone number. Phone number dzangu adzinezi. Munadzo yenyu? Phone yangu iripo. Ndipei henyu. Amona. I will not unlock. Mirai 062 1312 017 anditika zita zima mazita enyu anoti chiye kutanga chayo mazita enyu chayo anoti kudi zita rangu ndozi D-billion D-billion more kandi kutora passport yangu. Alright, D-billion. Hey, waona le metsi ya re sokodisa ya motsantsere. Motsa sokodisa kafa. Ju. Tsantsere di le story le ya. Eish. Ya ke matata
Yeah, for sure. Ubatla koloi. Koloi ke yakuda. Ke koloi yakuda Papa ge mo diretse yona ke koloi yakuda. Sorry. All right. passport anti muri kuona passport guys kuti it's a Zimbabwean passport yavo ishi anditi muri kuona passport yeku Zimbabwe anti muri kuiona ndeyo ku Zimbabwe rekaitione. All right. Okay. Mamchiri mudika anti muri kuona de million. All right. De million and ndakanganza spelling de million moyo right. Ndaisa number guys ndanyora saka ndakupina this number guys. I'm pinning the number. Varuda number kusotsara number bakuda straight iyo mwari ndaisa iyi animaona right. Passport ndiye baba kuda Zimbabwean passport maiona nditika mu Zimbabwean ushu can you please find out immediate help so we help? Yes, that's what ndikuenda ndondwari ndikusvika ikoko right. Baba kuda ndanzwa dambudziko riri panapa ndambobvunzawo sisi vakanditaurirawo ndiri kuona upfu kuti ndo watosarawo ndikutoona kuti upfu ndo watosara iwowo kuda handizi kuti ndikudoona kuti ndingati mune umwe uri muchigaba ndo uripo saka uchitopera hamutozivi plani so Ora TV okuna TV komera kwa oko wena so utlela TV ko wena. All right. Ndofunga adziko imidaira ikana ndi vanhu vanhu vanenge vari kunze kwenyika vari kutoda kutaura nemi vari papapa vari kuona zvatiri kuita panapa right. Saka guys ndato vanhu vakutofona vari kuita zvakanaka chaizvo kuti vanyatso make short number ndedzechokwadi here vari kuita zvinhu zvakanaka ndizvo chaizvo. So guys maiona situation iri pano baba kuda upfu wasara ndiwo ndo upfu wasarawo izvozvi vanotengesa maswits sekukudzai sekunzwakadaita sisi vachitaura kuspa saka iko zvino izvi nesituation yakavharwa saka hakuna kuti muri kuona kuti hamuna kana firiji ndo mumba mavo munomu nekuti tingati mune nyama yakaiswa mufiriji iri pakati hamuna kana nyama ifiriji itorimo saka ndo situation iripo mwana wedu ushu antimaona mwana wedu ushu. So guys ndauya pano kudai so zvatajaira kuita zvazvo ndozvotoita anditika tona kuti ivo vanoda chibaba kuda chamungadaiko zvinezvi like manje ndaona price shop yenyu iri padhuze price chain line netting isamaya ndandisingamai ndangu kuti inini personally ndikutengerei like now but ndaona line nacho kandosvika nezitodi so rikakona maybe riritseya ikatsasevakasesikai at least kuri kikone kumurekela wabona the basic nyana wabona akhona usala lizona kamo haikam and then if ever kuna di tusa emwe ifitlang kibone kuri bana ko kai kitotla and then baba mwekiba ba phone. And I think the situation is very so khona ga utsena follow babolelle ba tumela tapele wa papa ko price chain kuna lemshimana wa security bari kitapele wa papa mshimane ole yo yes wa police forum wa papa muntu ole mara kana rally karitsi maybe if it's my wena makana mari understand aritsi. Okay. Hans, that boy is here and I fall in love with him. Okay, Joy, please adopt him. Okay. Joy, my Aisha, can you please adopt him? Please, just adopt him. Just adopt him, please. Hans, can I e-wallet? Yes, you can e-wallet. Okay. Hello? Good love, Papa. Good love. Muri right here and just. Let good go anyway. Oh, muri kuteki maita basa anzvadzi. Thank you very much. God bless you. All right. Okay. Aiwa mazvita basa anzvadzi. Regai tionoti tingaseta vabatsira sekuti nasi vagone kubikawo. Anditika vagone kubikawo, vagone kudya nemwana, vagone kungozvibatsirawo nasi anditi.
yana papa tengadumela Lucy baba chanobvuma here hanzi ndokumbura kuadopta mwana wenyu. I think ari kuda kuadopta ake like ezini kumuchengeta munaye. Andifungi kuti vangaramba. Alright, hanzvadzi iripo mozongondibata. Andimaona. Right, varoda vari kuti vada kuadopta mwana anditika you can adopt azvirambidzwe mwana anogara nababa vake. You can just call the father monzwa kuti ari kuda chii chari kuda muchitengera mwana kwete kuadopta kwokutora aiwa kwokuti munenge muchiti kukanzi chikoro kuri kudiwawo chakati skuru moitengawo kuti mwana waitawo lunch box chikoro zvikavhurwa mwana aitawo bhutsu dzechikoro mwana waitawo proper uniform waitawo chikafu chekuti adye waniti ndo ningirikiri adoption atinogona kuti tingaita izvo hanzi how can I e-wallet guys e-wallet number dzavo idzo number idzo dzandaisa idzo guys gmark number dzandaisa idzo isa e-wallet ipapo baba wakuda inoisa message kufoni kwavo vanonotora pa e-wallet ita e-wallet pa number dzandaita how can we send money to him guys ndaisa number dzavo isai banamba dzandapina apo isai mari ipapo but iniko zvino ndakuvatora ndakwenda navo kune shop iri padhuze tinomeka sure kuti ndasiya ndavatengerawo zvokuti vadye vari muno mumba anditika nemwana dei panga pasina mwana aiwa taivingawo zvemurume mukuru uyu chava chirume chachigondora anditika asi nyaya yemwana zvaita kuti tisvike pano hello punu cute. Saka vasikana vari kuda kuchengeta kuda vaiva vachida kurogwa baba kuda vari single guys munogona yenyu kudi kubata baba kuda tokuita kwapo mogara mochengeta mwana moita baba kuda is hard working vanozvitengesera kana kusina zvesezvo anzi world remit. Yes, there are some other girls, those single ladies who are saying they love baba kuda. He doesn't want anyone. No, he's saying you are gonna mistreat them. You learn to love them. No, you don't want. You know, good eyes, so you'll never know how people can treat other kids. Saka vanhu vari kufona. Thank you very much to all those who are calling guys. Thank you very much. We do appreciate guys. Pamberi nerudo. And the lady for this place is so good. She's even one. Serious? That's what I was saying. Okay, so abamwe basuggesta kuri mwana aye boarding school babatale atseni boarding school mo South Africa ka. Okay. Hello? Hello? Ende? Mushe kanjani? Kema? Ndimkomani? Oh, right ndepi? All right, hanzvadzi, thank you very much. Mweta muchivatumirawo mari kuti vawane kuchengeta mwana uyu wedu mwana dei vanga vari wana taimbouya pano but mwana uyu ndiye wataitira kuti tione kuti mwana uyu adyawo adii. So ndichatotsvaga even kana kune vari mudhuze muno muRustenburg vane TV dzavanenge vasingashandisi TV anything tiri kutongoda ane property asingasashandisi fridge TV fridge I can give you a fridge baba kuda a deep freezer, but now if you need gas when now you just have to fill gas and it can help with your business. It's a deep freezer, so you can start your business and I can give you a deep freezer and then you can start from there when the lockdown is finished, because I've got a deep freezer in my garage that is not working. Hey. Alright, sharp. Alright. Hey. Guys, kana usiri kutsvaga madetails ekuti utumire mari anzi SA MoneyGram yakavharwa guys. Vaitirei e-wallet kana kuti vari kunze kwenyika itai world remit. I think tichapuwa madetails asisi world remit vane passport ya. I think also the cash stand also for upside is easier. No, for people who are outside. Race. Yeah. For people who are outside, you know what they can do? Yeah, there's we world have remit. a bank account. No, even him, I think, don't you have a bank account, Babakuda? Amuna. Yeah, okay. All right. Saka all right. Inenge ino tinongoita plan yekuti mari yacho isvike kunoku.
kana kuri kuti ashishiso even kwandiri I'll just do zvandikuita izvi chikusvitsa imari yacho anditi maona maybe I can help with no it's fine. The money can come to me, and then when it comes to me I'll still come here, and then I'll do exactly what I'm doing. Dichisa and chipa mari yavo. As for now, I think let's not waste time. Let's try and see because nichi price chain we can so that you can get some things so that you can use inside the house limana. Okay. Mama wana kuda. Andi. Right. So inde takunda na baba akuda guys. Tumbono vatsva ndembo vatsvakira chikafu pa shop apo. Mbo vatengera food pa price chain apo. Zaka kumshamo banepe. Inini ndilobva kuGweru. Okay. Ora ithi ose kalebuka ne? Kilebuka musaho lerato lakho kalebuka kuti kupasa livanti vako khai ne? Kuda hari wasan hari tsama hari ritsameli yena once. Danki. Ora ichita ine kukurumidza tifambe kuchakachena. That is a lady moda kumupei imi moda kumupei chamunomupa. Tinoba kweda andivapuwa na Zuma here na babani kirikirishi na Sirio Ramaphosa vapuwa. Pinda apo kuda. Muvhurirei. Andina zvaningaita ndakudza vachekera kuti kuita zvinhu zvecharity mukati moda kundiperekedza nditi mungadei matora imwe motikari. Saka totoita zvitopedza edu. Hapana tingaita sei. Yes, you are right. Chijiribo. Obo. Auchikubiwa. Maita adi drink yekuita sei? Vakawedza kwa Marina na Ramaphosa. Ulivedzishwana. Wakadivedza kwa Marina Ramaphosa pana mari yavanotoda kubva kwatiri kana cold drink izvozvo zvavanoita tori bhoto toona vekwediva mwana uyu ndiye watukutongochemera. Spa inodhura nai Grace vanotenga zvinhu zvingani muspa. Saka mapaona guys ndo life kana mukaona vachiuya musazoti vanhu ku South Africa vanhu vanodai ndo life dzinoraramwa nevakawanda kuno ku South Africa ndo life dzatinorarama idzo dzidzi ku South Africa iko kunoko hani maona ndo life dzatinorarama idzo dzidzi ku South Africa mukawa papa mchiti chichi ndidzodzi kuzvandokudza kuti kuvhairirana kwamunoita kwekuya hakuna kana nebasa rese akushande tiri kuma foreign lands tese iwe kana wakaitirwa nyasha uchigara pakanaka uchidya zvakanaka uchirara pakanaka kune vari maona mba matanga tiri muyanda kutaridzai mazvionera anditika kune kwamunotoona mazvionera moga anditika kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakamira sei tenda Mwari neizvozvo ugutsikane neizvozvo kuti Mwari vakuwedzere anditika hakuna kusina queue guys queue akazara kose totongwenda mudhuze munomu pindai apa baba kuda baba kuda takunda navava Makasimba here baba mushekuriza aiwa inyasha aiwa tsene hanzi e-wallet nanzi namba yenyu yakablokiwa itumiri mari yakablokiwa sei andiziva hanzi e-wallet namba yenyu yakablokiwa itumiri mari haisi kutumirika mari pane munhu angachitozama kutumira mari izvozvo makaguma kushandisa makamboita e-wallet account aiwa havana account ye-e-wallet ava saka haipindi zveguys vanofanwa kuita account yacho ye-e-wallet yezvo yakablokiwa nditi handisandambozviita kudzai kutlavane hanzi vanhu vari kutenda bankuru kwai bankuru toda kutenda imi nekuita moyo murefu makuita ningirikiri ndokutlavani kwacho kunoko ndokutlavani ndokuzere vanhu vekumusha kwedu vakawanda one day tichainda munonzi muizo munyatsoona handiko ndokuzere vamwe futi vekwedu munyatso kuzviona kusina kana toilet kana getsi kana chii uko ndokwakanyanya kutoomesesa apa pari nani vandombopinda mutoilet hakuna kana chinonzi toilet vanotoenda kusango
ndokuzere vamwe vediko kokomai mwana kuna kana chinonzi magetsi hakuna kana chinonzi chiimai mwana chero zvavararama ipapo musi woyo ndizvozvo taure nemwana chishona hanzi taurai nemwana shona mwana achagona kuchikoro kwaanoswera ari chokuti mukomana uyu chokwadi chiripo ndechekuti kukura kwake handizivi hangu zveiwaletini inonzani heroes kuti kana aizonzi yablokiwa zviri kufamba sei handizozvizivi wangu hanzi yapinda 1 pane mari yapinda pane matira mafoni enyu ndavona message saka pane mari yatumigwasvi okay ubelele festere okay sharp saka message yapinda pane mari yapinda pane mari yapinda pane message yapinda saka pane mari yapinda motozorotora pa FNB ipapo amene ibank ripitarisai message yacho gaindi tarise gaindi tarise akanzi FNB Farirai madoto thank you Farirai thank you Farirai waita hako mari yako yasvika mari yako yapinda aiwa musanyeba guys iri kupinda pini yacho itoripo aiwa chiri kutipa zvepini kamukatipa pini mwakaitora pari nokutorera imari yoyozve pini ndeyenyu imi muri 1 hamutotiudzisu imi mozongoenda pabhengi racho iroro ramaudzwa iroro motedzera zvarinenge richikuudzai munongoenda pa hanizoti bhengi ripi moenda pabhengi FNB mongoenda pachi-ATM che-FNB hati maona monodi monoudziwa monopuwa hanzi limit 3000 amene ipapa something like that saka tasvika pamashops apa guys amenoti tichokwanisa kupinda pasina queue here ndo zvinhu zvacho handizivi spa yakadai handizivi which means iri ndo line respa iri toenda kumberi kamukatoona apa pakadai kokorona alright kana zvakapasina kudarika toenda navo tovasiya paningi panonzi paimpala handiti munongozodzoka handiti kamakomba ari kufamba message haiverengwi guys nokuti ine pini yavo message haiverengwi ine pini yavo iwai matsotsi matanga tukaiverengai pini yenyu musawe tokuzivai pane mambavha ipapa paripo matsotsi vana kutendeka saka muzo pini yenyu ino expire after 16 hours saka nadei zvaigona ka ndoti zvinogona kuzokunetsai kuti mutore futi zve kana expired muzocreata pini nyuwani moga handitika muno itoitevedza yenyu line sezvo mune mwana wenyu bvemangoto iri line repanapa iri maiwe hapasi kuita aiwa kuti tikavaudza situation vangaramba toenda kuimpala ikoko raitandei mapaona guys pakaningirira pakazara saka regai tinozama kupinda navo mutauni chaimo chaimomo vanozodzoka avo nekombi tii vanongereo chikafu muri kuona kuti kuzere kuzere kunoku tione kuti ndione kuti vasenda vatengerawo something ko isho shop irapo iri sei haina inovhura kusara zviro ndakafura nepo yakavhura pane mukadzi wandakaenda noona wevana uya yawo yanga yakavhura yakushanda panitori nemeno vanhu vatsvuka magiriki machichi ameno uchagona mutaura kuna kwangaenda nao uchagona chete aiwa achagona mutaura uchagona because kandikatichera mvura anochera ka gara pasi anogara uya pana anouya ende zvakaoma saka munudza kuti mai vemwana ava kana kuda kumbotsvaka kuti muri pai kana kuda kumbotsvaka kuti mwana wavakadhamba uya uri pai kana kutoziva kuti vari pamutozivi chandakabona chakaitika paari ka kumusha kwavo vane zvavakamuita mukadzi uyu ndo shoko ratakandowana makambozvifambira vanenge vane zvavakatomuita because zvakaita hazvisi normal aiwa hazviti hazvigoni ndozva mukadzi umwe anotoda mwana wake okunda zvozvisi ndizvozvo asi uyu akatoshamisa paangoenda ipapo takazama kutombomutsvaka nemapurisa asati nakumovana hei saka nanhasi kubva gore iroro kana nanhasi kuzombohwa kuti uripi kana kuzombodongorera pakashama ndi muri kuzviona pakashama apa pana vanhu futi hazvisina nere apa parinana pakashama apa pakadoshama apa pakavhugwa apa munenge muchitorina namunanhu akawanda ende
saka manje chenesa chiti hapana ATM ningikiri ye uyu ye FNB ndaisienda kubatsira kuti mutore mari yenyu asi hamukatadzizve hapana ATM re FNB apa ningapa ATM FNB iri pape gara paspa paspa saka imuchitobva apa musaka 16 hours dzakwana motopfura nepo izvi muchibva pano motodai muchitora mari yenyu paspa ipapa anditi ehe saka hama chedzi dzemukadzi muchitsvakawo kuti mumbobvunza kuti vanoti kudii vanoti kudii vanoti chii vakangozvikonewa nokuti ukavona munhu autovhara foni yake asingachatofonekwa uzoti zvarema saka vadozivi kwaari kuti hanzi uri muno murustenburg kunonzi kunana mukhasi iye mukadzi iyeye wakadoita mwe murume so uri mwana musikana wakadoita mwe mwana ingachidhura chemunhu saka pasina mwari pane rima pasina mwari pane rima taurai zvenyu ipapa kana ndiri mwe murume wokutoti dei ndakatotora mwana we ndikatoti makadorashawo kana kutiza kana kutiza cheko chaiko vacho ndototi ndazvikona kwakutouya kuno kwakutotsvaga mumwe mukadzi futi mukadzi ndokumusha uyu mai vemwana ndokumba vakabva vose kumba guys vakabva vose kumusha imi zvakaoma mufunge penyuhu chirega tiburuke musara yenyu zvemuchipaka ndachiti musara muchipaka kumalaini kuma-FNB kune kwakazara vanhu guys kune kwakazara vanhu tasvika pashopu guys tione vabereki ndoda kuti ite lesson kwamuri madzimai anditika anotiza vana let this be a lesson to all of you zvakare mugoona zvakare kuti varume kune varume vachakanaka variko varume vakanaka variko anditi mazviona variko ehe muone kugozoitawo futi vanhu vakanaka sana Sis Melly kudai uya ringonditumira message wobhobhokero ndeiko anzi varatidze Sis Melly apana FNB ATM pano tikati tinde amene tichaona patoenda uku but ndofunga kune kwakazara ini regai tipinde nawo mushopu atipinde mushopu regai tipinde mushopu nawo tongoitawo zvemushopu shopu idzi dzinenge dzichidhura but hatina choice guys because kumwe kwese maona kwakazara pana pando panodove nani panapa pano ndofunga ndo panotori nani gaiti topinda imonth end saka pakaipa gaiti pfeke chimask muna vanhu Dumela ligai Louis, how are you Louis? You are busy making money here during why lockdown. I wish. You are making money. Who's the customer? We are here, the customers. Okay, let me just find some few things. The phone is nice. Serious? Louis, this is this son is from my home country, and apparently I'm just doing this charity for myself. So somebody told me about the situation of this situation. The mother just abandoned him when he was in Renau. So I'm just coming from locating him in the father. So the situation is terrible. So I'm just trying to give them something that they can stuff that they can eat. Even when they're staying here. Okay. Chora chingoro icho. Alright. Mara, when Louis, you must give me Basera. I am supporting you. Louis, I'm supporting you. You must give me Basera. How much are your potatoes, Louis? To think I'm a total of basics and guys. Total of my basics, guys. Ngati Basera name. And it to Basera na panapati. My diaries, ngati Basera ne panapa. Murima diaries, ndimi vanhu vacho tukubatsira na zvinhu I project yedu tose. Let's do it. Pane vari kuvafonera manje dai vambomira kakuvafonera tapedza navo first mozofona inda guys. Alright, itai sezvo hapana nyaya. Iva uzoiti vambomira kufonera vazofonera inda nokuti vakuti delay zvavakuita manje. Hello? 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 Hello?
inzwaika mozovafonera kana ndabva vedu mukuti nonosaka mukutoita izvi dei mazovafonera kana tida kuapa vane nhamba dzavo vokutumirai mari muvatumira mari imimi ini ndaenda because mukatanga kuvafonera fonera iko zvino ndinawo palive ka ndiyakutodinonoka ini zvandiri kuita panapa wachaisa panhamba yangu no problem vakaisa mari yacho panongotaura kuti mari nhamba dzenyu vanadzo ini ndozongouya ndounganiza yose mari ndichitaura kuti ningo kaisa mari yakati mari yako iyi ivo vachiona palive kuti vagutsikana kuti mari dzavo dzasvika handitika vakutotinonoka ndofunga munoda mapotatoes aya handiti toraika chitorai ndisati ndachinja moyo ndachinja moyo manje chingori machito kakasha chekupusha chiya aiwa dei mama chaka chingoro chekukumbirei chingoro chekupusha chiya mubvunzei kwanushaya zvingoro zvekupusha iye achita business sei nai mapotatoes ndiwanotodiwa mabasics guys kungobatsirana tichingodaro handiti hanzi hamuna louis ayo mangoro aripo ayo handizivi muridzi wacho ndiyo anachitaura naye uyo louis because ndikana shopu ndakavhura kushopu ndosimbohodha muno munyama saka anofanwa kuita nhingirikiri anofanwa kuita nhingikiri hello bra rikupatrol itlekiye samaiwotsa el harina troll lakini shop yaluna haina troll atinawo mari guys asi kungobatsirana handisi sevanhu vasvika panzvimbo handitika sevanhu vasvika panzvimbo hatizoiti tichichingosiya takadaro handiti tosiya tangovaitirawo something kuonesa rudo ndo runonzi rudo plus kunonzi lead by example handiti ini ndakuleadawo by example handitika mese muchiona zvinhu zvinenge zviri transparent kuti munyatsoziva machiwana matora mapotatoes ko muchitoraiwo kamasai mumbonofurayira mwana zvemasai hadhi aya masai aya mamuda kutora maduku ini ruda kutengerai muda kutora maduku ndorega aizvi muda bhora muda bhora mwana ari kuda bhora uyu guys chitora bhora racho chitora bhora handei handei ndikuona usa cabbage kuseri uku ndaona cabbage kuseri uku uku handei sene papa handei napapa chimutsvakirai bhora raari kuda usikalahli bhola nebholo ne cabbage ka rinopusha torai cabbage chitoraiwo mwana namaapple kaya aya maapple acho uda maapple ka chitorei mwana maapple acho toreraiwo mwana maapple acho haiwa handei atifambei tichiinda handei majarini kaya aya majarini aya munawo aiwa imi munogoda kutora matambula duku ini ndiri kukutengerai ndini imi munoda kutotarudza kuti munoda chiduku imi torai majarini munonoisa munanji box torai majarini handei torai majarini tindi voda poloni nhasi zvangu ndapinda bhizi nemwana wangu panapa kwai ndoda poloni chitora iyi zvino imoisa pai musina firiji inonokanganisika kamanje mukumbira orit vatora poloni yavo kwai tinoda poloni chistorai poloni ai ndapinda bhizi nemwana wangu nhasi ndazviwanira mwana wangu kuno kuhlavani kunoku ndawana mwana wangu kuno kuhlavani kuno matishu aya chiti right andei uku
handi kune upfu nechi nebeans kungotedza matroli tichinda ipapa pambai newe todzoka neseri handeni ipapa chimbomutengerayo chimbomutengerayo inda akachipa kudai asaisiri 250 oh yeah, isi 250 but it's fine. But paya maskati paya audye manoodles nomafarira maskati paya paanenge akaningirira ebeef ndoziva kuti kumba kwangu ndiwanonyanya kudiwa mungu ndo vanotomupawo maivo vaya mwari vaitire zvakanaka chokwadi. Alright. Nesupu idzi supu iyi irapa iyi ndimoziva supu yamunoshandisa. Alright. Chaya tipote ine seri tichidai. Kuda unodawo tomato sauce zvemwana. Unofarira mayonnaise. Torai mayonnaise ambonodlawo mwana cabbage matoraka netomato sauce yacho. Anu wairata. Eya. Au shame. Anoda nerice. Nerice. Ayo toiwana kumberiko kuku. Rice. Indi. Shame. Zvakaoma sikana. Sudzi yangu inebva yada kubuda. Porridge kai. Wafari. Unoda tea chaiyo. Tea. Coffee. Alright. Torai coffee yacho. Coffee dema chitora zvei yakati kurei. Chizozira yakadukuduku nai. Namasamba zvai. Masamba tinawo akawanda. Alright, sugar. Zvino sugar apa pane dukuduku zvedza apana hombe dzacho. Mozotenga inyu kuya kusipa hapana diki pano because mukadotenga ma 2 kg aya anotokuitira inani. Consult munayo. Mafuta achiripo here zvapanenge pasina mafuta ayo pane 5 liter iyo chidotora iyo 5 liter nhasi mangu Christmas ino yakawanika ayo uifuta andihodzoki saka 5 liter munombogara munombochovha hande iseri kokutioni maiwe mwana wangu kwanzi unoda ice cream unoda ipi yacho unoda iyoyo. Alright, chisa muchingoromo. Ino melta manje no. Bata. Sai chichora ichingwawo mukando muchamangwana. Separate album. Alright. Ande. Raisi sei kutira kuiona. Ndio ndani chitotarisa yeye. Kweri kupikana taisi yakuseri. Andisi ande ikuseri ko. Oi. Majusa. Majusi. Anesipo kugesa munayo. Ya, nesipo mado shanda sipo inoti kama. Iya, basipo kugesa irapa. Kwacha futi yanga yoto. Osipe kwacha yanga yopera. Aiwa, chirega kutora iyo inoti chidiki kai chinototi dhurira tikatora chiri 1 chakadaro. Dzosera iyo mutore ichi. Chingu chichi. Tora ichi chakada ichi. Mbo lasta. Matine chi safe. Manje safe muno muvari kurata ma 5 kg chete. Ndo atori mune ma green bar hamuna. Ituke jinde machine chete. Wadi manje. Sera green bar yo
indimozonotenga henyu kana kupikira kuna nasipau torai kana maviri. Moiwana kumberi iyi raisi ndo yandashaya kuti ko yafamba sei. Pane hupfu apa kuda ndo pa hupfu asi raisi ndo pasina kuda ndo pairi apa pane hupfu apa. Pane iyi haisi testi ya iripo raisi yawanikwa taiwana handei kuusavi ndofunga ndizvo zvanditi handei kuusavi ndachita sabeans but ndaita sekuti handida kudziona matindi fish ndamaona kuseri. Alright, ngoro yedu yatozara iyi guys, ngoro yedu yatozara zvedu zvatoita. Idzi beans idzi fish idzi dzemugaba idzi. Luviwo kudhura runodhurisa zvinhu zvake vedu wei. Shuwa ungati gaba rebeans 20 rand gaba reita 15 rand mutaundi umu. Chingotoraiwo matatu iwaya. Chande totsvaka usavi kuti mubikewo nyama kutiro. Mubikawo nyama zvakanaka mubikirewo mwana chikafu kwacho. Musare muchindiita munyengetero muchinamata muchindinamatirawo handiti. No nyama yacho handiziviwo. Timotora nyama ipi yacho. Timotora nyama ipi. Moda hei handiziyani muda mati moda unobika rice chicken kai ami moda beef regaitivo wanda ikuisa paskeo but ndifa kuna nali 2 kg za chicken di fry pack okay ndeme izvozvo up guys tangopindawo mushopi inodhura because kumwe kwese maona malaini ariko totongoita zvepana yo iyo ende liunozvidhurira ake vedu wei fry pack ungati 172 rand asada kutijairira chitora itsvaka ibry pack yenyu apa 172 rand 176 vedu wei onai alright anditi pachine chimwe here mwanangu hapachina chimwanangu pane chimwe here onyeni munadzo idzi dzirapa idzi kuti mbonofuraya kanhasi mbonyatsofurayira mwana nhasi chaiko munyatsobikire mwana anyatsodya madhibasa aripo here nokuti liwi unodhura ka haiti zvekutamba ari kuita mari kuita hajaidzi liwi arita mari torai chibva matora ari 2 wakadai chitai mungoro mudii excitement yawandisa kwavari yedu wei excitement muri kuiona vari kunyatsoita excitement yawandisa zvakaoma. Maiwe katogwa netoi nai jesu wangu you hanzi nematoi okay hanzi matoi zvakaoma.
aiwa kuna kutusa Mwari vanoziva mozati Mwari vanoziva zvavanenge vachiita Mwari havasidenzi ande pari Mwari havasidenzi It's not mine. No, it's mine. Guys, mwana wangu atora nematoi ice cream nebhora bhora razoiswepi nebhora nhasi pakaipa nhasi kwakaipa nemaepu wake anonodyawo Pajora renyu reri yavanje haripi havavhure harivhurike panogadzwa nemweya mutsveni okay but nhasi vanhu mombotaimira vanogona kupindirai nokuti zhara iripo paya togara tiripo handisipo muridzi uya weshopu unenge aripo kana ye muridzi weshopu nhasi anofara ngandida tomupuresa ngavape something ishamwari yangu muridzi weshopu iyeyu Louis bhora tomatoes mayonnaise you know when Louis, what are you going to contribute? Give us something. Ow. When Louis, are my friend. Give him some chips so that he can eat some chips. Oh, Louis. Ah, Louis. Oh, you're not cooking food, yeah. So, by the way. Yeah, you escaped. I was going to press you today. chakaipa ndogara ndichitaura seinyaya kuti ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira ndinogara ndichiudza vanhu ndinogara ndichiudza vanhu ukaita chakaipa vanhu havazvinzwisisi kuti zvatinoitirana paupenyu ndo zvaunorisivhawo ukaitira munhu zvakanakawo neunorisivhawo zvakanakawo ndizvozvo vakauya headmaster vekuchitoro kwake vakauya nemagaba ebhinzi tikati ko zvakubva ukaenda kupai tikati zveshuwa Mwari uripo box yeah give him a box ngaandipe mbasera ndindo kana tenga zvakawanda Mwari ngotenga 1 chokwadi chakanaka Louis give this child something Louis Louis give him something kutobvisa futsi bada ndichita ndandichitokuwa kuti muri kuvuya sure okay Louis ari kumupa something. Louis is looking for something to give him. Guys, don't be papara. Louis is giving this child something. Kuda something. Hey, thank you very much, Louis. Oh, these guys, these are from Louis, guys. These are from Louis, guys. Thank you. We are 2,000. There are 2,000 people here. These are from Louis, guys. This shop is called Omega. No. Fen Hyper, just next to Fen Crest. So, guys, give Louis my love, Nemalex.
Pay Louis some love. Give Louis some love and likes, guys. He has just given this kid a toothbrush, Colgate, and a towel. Guys, give Louis some love and likes, guys. Bless Louis. Bless Louis. Thank you very much, Louis. Bless you. Yeah? You want to come out on the screen as well? Oh, okay. Okay. Oh, my brother is requesting to come out on the screen as well. He wants to come out. He wants to say hey. Yeah, hi. We quarantine. Yeah, he's quarantined. Your mask, bra. Yes. Take care of yourself. Yeah, your life comes first. Thank you very much. Yes, no, and you must eat. Thank you. Oh. Okay, yeah. Okay. You know what, Louine? You know what I'm gonna do? I'll call you and then we'll make a deal so that you prepare some hampers for me. Right? And then you put a price so that when I go and identify the people in need, I'll just come and collect as hampers from you. Yeah. What's going on with my card here? Yeah. I left my card in the car. Okay. Hold on, let me check my card. Because I see a drunk with a bang rip. You know, don't get a saracumba. Documbra orange. Documbra orange. Dog pike. Listen, no pike. Because I'm going to see a drunk with me. It's stupid. And I'm not going to Sorry, Papa. Okay. Thank you very much, Lou. Thank you, bless you. See you next time. I'll call you, ne? Okay. All right, sir. Han saita sa gurundoro gusei. Sa gurundoro sokita say, guys. Gurundoro anaita say. Gurundoro anda sokutuka vana ndituke vani. Tezo takasiyana naso darash. Oi, tezo pai sleepy ache. At least. Now, let's go, Mafana. Thank you very much. Aiwa, zvaonekwa. Zvashandiwa. Maringa vakudze. Maringa varungidze. Saka manje dakuita apa kakuno kumba moburisa zvinhu zvikoza muzozvitakuri and then modzoka pachi pa FNB paya mutora mari yeya anditi ndokuti zvifambe zvinotofamba chete vana vachibvunza vakati no kamusina WhatsApp ndichashandisa WhatsApp yenyu ndozvakataura ngati hano haisi nyaya saka mutupo hatina kuhongeta. Okay, ini ndiri mamoyo. Muri vanzvadzi yangu indinoirawo moyo. Munoira moyo. Dzanhuwirana. Indiri mamoyo baba ndidhuwe. Ini mai ndin'u. Ndokwashoko mai. Anditi. Aiwa ngazvikudzwe. Vonkomana uyu vanga vachera sivanda. Aiwo vane ndima yavakashandawo kunyange vakaenda zvavo.
Vane zvavakatisira. Hands your husband is so humble, Sis Melly, God bless him. Yeah, he is shame. He is. Yeah, Hans accorded without questions. Yes, because he knows what I do. He knows I'm transparent. I'm very transparent. Saka kana ndikangoti ndipei avabvunze ma questions. But kana uchimboita chitsotsi vanokubvunzurudza ma questions, but he knows. Kuti kana ndati ndashaya ndarikanganwa ratosara mune imwe chikumoza isi vakadzi nyaya yekuchinja zvikwama izvizvo zviri mune chimwe chiwareti mune chimwe handbag. Hans is a good husband. Yeah, he is. Totenda Mwari. Sure. Kwamsonza but atobhadhari mari yekwamsonza inobhadharwa kwamsonza. Wala grade 3. Teacher wako ni Mama Anita. Okay. Alright. Janzi uthi show not. Umusho not. Utlowele ukwasikhola isizwana sevela. Zwana wasibona. Akiri utlo yakho hayi kweZimbabwe. Ayitsiri baba yakho kimi Zimbabwe akiri. Zasela limotlo yakho hayi wena. Okay. Shona uchataura pano ndona. Shamwara ke ndozoitisa manje. Shamwari. Tamba nawo nokwanoswera. Wozeni handina nguwa yakawanda naye tinongoonana pakuzorora. Ana chitambo. But true. Never know through these things. I don't know if it's wrong. How funny I sense yeah, ndizvozvo. Yeah, ndochokwadi. Hands your husband speaks fluent. Kudarika inine kuresa. Anotaura fluent Tswana. Fluent. Ndasingazivi location kuno guys. Ndokumarcation kuno kwatiri kuno. I know kuti Mwari na diaspora muziye kuna marcation kuno ku South Africa. Handizivi but nditongotaura language dzatinotaura kana tiri kwedu kuko. Ndo location kwachigogo. Saka baba kuda muda kuzorora rini? No, chiri kutoitika ndiri kuda kuti mukomana weka. Anyatso kuva munhu kutoti agone kuwacha kana kubika. Okay, akure first. Kuti uchatsvaga munhu pakadai sezvizvi ka. Hazvinyatso kuzofamba. Vashoma vana mai vanonzwisisa kuti kana vamwe mai vasiya mwana wavo sezvizvi vagone kutora kero on. Vashoma vanoverenga. Saka izvozvo zvinhu zvakaoma saka akanga ava kuziva kuzviitirawo ka haazonyanyi kuva nestress yakanyanya akagona kuwacha agona kunge achizvibikirawo ndizvozvo pandangotarisira kuti Mwari vangotungamirira nenyasha because kunonzi mukadzi wakanaka unobva kuna Mwari ndizvozvo. Saka techingonamatawo chikumbira kuti Mwari kana kuri kuda kwenyu ka tigamuchidzewo munhu une rudo. Musahotere mukadzi mushurugwi mukadzi umda mushurugwi mungawana mwana iswa mufiriji. No, chinoitika ndichokuti mukurarama ka isu hapana chatinotonga zvose zvakatongwa. Saka Mwari ndo vanoita kuda kwavo. Mwari vanoita kuda kwavo. Iko kunotonzi hakuite dzimwe dzenguva anogona kutowana munhu uri right. Ndizvozvo. Aiwa kana chiti mashurugwi hatisi kureva kumusha kushurugwi. Tiri kureva kachiti mashurugwi hatisi kureva kumusha kushurugwi. Tiri kureva mashurugwi vakadzi vaya vanoita zvakasiyana siyana. Ndo atongopa zita rekuti mashurugwi. Handi kushurugwi kune vanhu vanoponda vanhu vaya. Saka vakadzi vacho vanongonziwo vakadzi vakungonzikana anoita zvakadaro vanongonziwo mashurugwi. Kutendeka kwomunhu hanzi kuri kumoyo. Ndizvozvo. Munhu unotogona kutomuona ari munhu akanaka pachiso asana. Vakanaka pazviso vazhinji vachona moyo yavo yakabvuburuka chaiko. Kuita marubvu chaiko chaiko ivava. Varume tine dambudziko rokuti. Zvino varume mune dambudziko rekutarisa kumeso exactly. Musingatarisi munhu. Ndo problem yamunayo. Vabereki vamwe vanogona kutoti mukadzi uyu wakanaka iwe utoti haiti. Ndizvozvo. Pamunhu akashata. Hamutarisi moyo womunhu. Kwai ndoda kungonzi wakanaka. Mukadzi waye kana mukadzi especially vakatsvuka. Kwai kana akasaba unoroya. Ndochokwadi. Ndatongo wawo. Amai mukomana uyu. Kamama vaona mamusingazombofungi ndi mai vacho. Sure, vakatsvuka ka? Yava vakatsuka. Saka vakatiza. Ndosaka vakaita zvavakaita izvozvo. Mukadzi mutsvuku vanoonekwa. Hanzi chakanaka achisangana nechakaita. Ndizvozvo. Mukadzi haana kudzinga munhu uyu akangozvindira.
kati katotwakadzingwa chero vanhu vanomuzivapo paya patinogara vanototaura kuti munhu hapana munhu akamutsika tangoti iri friday ndotobva kwandoita zvokutengesa ndotowana chikavata pabhedhi zvacho adzizisive liva kuti tuka ini ndiri mutsvuku one guys neni ndi kutozvitukawo ipapo kwene ndiri mutema ndicharowa mutsvuku one ndiri kutokwana-kwanawo pamasvirugu ipapo tokwana-kwana pavanhu vanobaya nekunyima ya tokwana ipapa moyo wemunhu but guys vari kuti anzi ndinotsvaga mai vemwana uyu ndomutsvagirei kana vasingakana baba hama dzavo vakadzaka inini tinokwana papi panya ifamily affair don't you think kuti it's a family affair achatsvagwi guys makore achawandisa ifamily affair tinomutsvaga kuti zvidii tidii anoti handitozviziva nenazvo toti kudii isusu ngatibatsirei vanhu vatinoona nemeso zvokunotsvagana namai vemwana uyu vari kwavari kunzi mukwase kokuno ukoko kumberi ko tozodii zvozodii hazvinei nesu isu tinongobatsira mwana kuvatsvaga takutange takupinda-pinda munyaya dzavanhu ngatingosiyana izvo zvakadari sitabatsira mwana tatinopedza so ehe chiisai zvinhu mumba kuisa zvinhu zviri mumba vakadzi vose vatsvukunda kutukai amakia tikasiya zvavatori asi havatori anofiri moto zvedu zvaaita isi handi kupa kutogwiwapo pakutogwiwa vakutogwavo Sapere, amuki. Saka musiya mwana. Hauchasara ndatasara. Kuda babai. Ko vanhu vakutogwa pamapenya si vanogara pachingoitwa mafight every day. Vakutogwa kawa ndatombodeva tongotaka kurovana ndichitoburisa hangu pakamera panogwiwa kapo. Pakunoita fight. Mazine matapoloni yatora indisa ikoko panza paira. Vanhu kuda fight kwakonjera mudhuze tione fight. Muda kundiravesa nebhotora didi. Kuna mai vakati zamurume. Saka zamurume ndokundogara nechikomba. Okay right. Chikomba ndokuziva panogara mukadzi. Saka ndonyaya iri kunetsa. All right. Saka kurava kuti murume wachiri kuda mukadzi wake. All right. Aitosimba makadiyo here. Mama itumira pana. Okay, regai titareka pane message. Dzawanda nai vaita ava ndiana tumira wacho. Tarisai message yenyu. Hanzi doro rava harilokeki guys, harilokiwi guys, but hanzi harito ho Nedbank. Saka ini maona makutoenda pa Nedbank, from Nedbank moenda FNB. Hanzi Nedbank mobile money. Moita mongoita zvamuri zvasi zvamunongoita pa FNB, ndozvamunongoita futi pa Nedbank. Handiti tione. Izvozvo.
ndizvozvo imi zvomoita manje munochidaila inonzi message inoitangira papi ndiyo yega itai star 120 star 002 hash mubva maba inobva yakupai pin number yacho dora rilokeki guys dora rilokeki guys asi vati pane vanhu vakagara pamukova paya hapapindiwi asi vanogona nditofunga kuti vanogona kuvabira ini because vaona masaya achipinda kane poloni paya vanogona kuvabira hakuna sure hanzi mutenge key hanzi tengai key mugadzirise dhowe renyu kuti muzokiya ndofunga pamari dzinouya key mukatsvaga kiga munoiwana ichita kana 50 rand mugadzira dhowe renyu mukiya pane shamwari yavo igere pamukova saka havangapindi munhu pane shamwari yavo ndofunga igere pamukova angachitevera angachivatevera uyanzi shamwari yavo saka havanganingiriri hapangapindiwi shamwari yavo inoda mari mufoni saka munoda kufunga kuti airtime hamuna 10 rand muna 10 rand vatengei kuti muone then inobva yakupai kiri yacho hanzi baba kuda munomwa doro here haiwa hanzi handimwi kana Fordland svuti kana doro havamwi handizvozvo plus musika wahope zvakawanda hope kana musika wakubvumisa kutengesa manje mapurisa sikuru wavanhu handi iri apa FNB handiti iri apa guys kuti ndichamira nawo line ona line iro guys ona line iri mukati handiti iri mukati FNB ona line saka imi zvamunoita kana mautadza munoba munokubatsirwa nemusecurity aiwa hapana munhu pa FNB apa iri apa ichi pane munhu ane cheredhi Nedbank ndo yasingazuti iri pati iri mukati then number dzenyu idzi ini ndichazokufonerai anditika ndichidza kuti madii then ndichataura nababa nenyaya naishara yefiriji ya then tozouya nayo kuno kuti muise ningirikiri alright ndinokutendai motendai henyu vanhu vari panava vanhu vanoda alright pane ningikiri firiji mweri mugaraji yakapera gasi yana chingwa tivape vakwanise kuti vakatawanawo mari vakatenga chikafu voisawo imomo amene mamchizvoonawo sei guys tavaburutsa tavasiya guys tavasiya vasara handitika baba kuda mavazvionera guys ndangoti nditaure mashikwekupesera ekuti ndoona ilaini iri ona ichi ona ilaini iri onai kunoku onai kwatiri kunoku right saka ndoda kuizvo chingaita chidzidzo chekuti guys kana uine chishoma chaunacho uchirara wagona kudyawo something chiro kachikasadza nekabeji chairo chairo gutsikana utende Mwari ukaona uchivatawo pakanaka chaipo chaipoka tenda Mwari handitika ndofunga mumba matapinda mamuona muya guys mumba matapinda mazvionera
maona moga muudzwe guys, handina kuti ndigozokudzai nemuromo kana kuti chii, mazvionera. Indoyanzoda kuti muite zvinhu zvokuti munoona moga proof yenyu, mazvionera. Handiti kuti nejira mapaona ka nechijira kuda ndo panovata mwana, ndazonyara hangu kuvhunza kuda ndo panovata mwana pasi paya kana kuti chii, handizivi. Handichika mazvionera guys, ndo upenyu kuraramwa nevamwe vedu kuma foreign countries kwatinenge tiri kunoko. Musararame, ngatidzidzei kuti tirege kurarama fake life, ndo chinhu chekutanga. Ngatiregei kudzidza kuti tivhairirane, ndo chinhu chechipiri. Nyaya yekuvhairirana zvinoitwa nevana vari kuprimary, kuti kumba kwedu isisi nezuro takadya zita nechicken, umoti takatezero usisi kumba kwedu takadya pizza, zvinoitwa nevana vadiki zvazviya. Vanhu vakuru instead yekuti waona pane need guys ka Mwari ndo vanokuropafadza. Usada kutendwa nevanhu, tendwa nedenga, itira zvakanaka denga. Handitika kwete kuda kuitira kuti vanhu vakuone. Saka nyaya dzekuvhairirana nokutarisa pasi dziya hadzishande. Ndoda kuchiudza nechokwadi, kutarisana pasi akushande. Wotarisira uchizviisa pamusoro padenga paunenge uri, asi munoziva chinhu chimwe chete chanochinongozondinangidza nechekudai. So mukategori yekufa umu tiri tose, chero ukavewe pamusoro pakaita sei, chero ukavewe pasi pakadii, asi kana when it comes to death, rufu rumwe chete guys. Ende senge zvinokafa mazuva ekorona ka 50 people or less, hakuna kuti kwaiwa wakazochemwa nemiliyoni people kana kuti wakazodii. Tinenge tichingoyo vanhu vakafanana tose. Saka takangofanana guys, ngaive lesson yekuti dzidzo takafanana. Kune vaya handitika vanenge vachiri kuita zvokutarisira vamwe pasi nekutuka nekushora, competition, rarama zvinoenderana nezvaunazvo. Competition, do not compete with anyone. Handitika competition inoita kuti tipezere takuba, tava kuroya, takuita godo. Handitika support other people, help other people. Handitika I know a lot of people uchitaura kudai, so kuna mwana unenge achifunga zvavo, vamwe vanenge vane perceptions avo, machiti anda kuzvinatsiridza, anda kuzvigadzisa, anda kudai. Ine handingachinje mifungo yevanhu, but ndaikudzai ndikati munoziva kuti kudii vanhu vese paFacebook patinosangana kutamba, but in real life umwe nomwe ane life yake anorarama, ende ane rimwe side ratisingazivi. Handitika ratisingazivi noraramwa nemunhu iyeye. Handiti mazviona. So haisi nyaya yekutaridzana kana kana kuti kudii, zvese izvi hazvina kana nebasa izvi. Handimaona, ngatibatsiranei. Iye zvinezvi nguva ichiri nguva yecorona, inguva yakaipa COVID-19. Ona Maramaposa akagadzirira vanhu vake. Koisu maZimbabweans vamwe vedu vari kutambura izvozvi, hatingavapedzi, vakawanda nditi vakatowandisa. Asiwo baba vade vanga vari wani guys, tara chokwadi handaimbouya pano, but inyaya yekuti ndakaudzwa nyaya yemwana, ndosaka ndati rega tipindire panyaya yekuti chi panzi paita mwana uripo. Mwana ende manzwa mai vaya mutswana achitaura kuti unododla kumba kwavo every day. Baba vanotengesa maswits, zvino maswits acho anotengeswa kupiko, iye akavhagwa kunotengeswa maswits kwacho. Hantimazviona. So ndozvandangoti vedu we, ngatisiyei mweya wekutarisirana pasi, mweya wekuvhairirana. Kana unazvo share, kana uchiwa kuti mweya wako haudi, is still fine. Handitika ringave hembe pamuviri chaiyo, vanovhara nemadhende chaiwo. Madhende chaiwo anodambuka kuvhaira kuti ndini ndakapenga ndine zvese, ini ndinopfeka zvakanaka klasi kudarika vamwe vese. Zvakaoma. Ndozvanangoti tingotaurana hedu, tingotaridzana kuti upenyu ndo zvauri. Kana tiri kuma foreign lands ndo zvatinazvo izvi. Kune vaya vaiti madiaspora, munofeva madiaspora strike, hantimazviona kuti madiaspora acho panoita dambudziko ratinoita rakadai so, ndo vanokurumidza kuti afiti chip in. Hantimaona isusu pachedu right now South Africa yese takatoomerwa. Vanhu vari muSouth Africa takatoomerwa panguva inoi, takatoomerwa because muri kuzviona. Kana usina basa chero rakati company yaunoshandira na kuti kudii zvakaoma, kureva kuti mabusiness kuvhara ka tiri kutovhara mabusiness ese, tiri kutovhara kushanda kwese kwataizviitira kwese zvese zvadaita zvozvo kutovhara because handingabhadhari rent ka ini ndakavhara mulendo ndanenge achida mari yake rent, ini handisi kuoperate. Saka ndinopa mari rent nichiwana kupi? Hantimazviona. Saka kutovhara zvese and we start afresh kwakutanga kutsvaga mapremises zvakare kuti wani panyuwa kutenge kuita. Hantimazviona. Saka madiaspora waya tinotomanager, ini hangu handitodi navo vanhu ivava because kazhinji kacho tikati dambudziko, they are the first people mari zviro kuti vanayo yava havatorina, but shoma yavanenge vachinzi negovernment tengai chikafu mupe vana venyu, iyoyo vanoprefer kuti hatina hama kuno kwatiri, tine hama dzedu ndo dziri kuAfrica, regai tibvisewo ma5 pounds aitindise ikoko munhu akwanise kurarama. Hantimazviona. Saka tinotovanida, handitimaona, tinovada. So ndo nairu wati zvichaitika anytime soon, handiti tichazongoonawo ameno, tichazongoona kuti zvichafamba seiwo ameno.
ameno zvazvekusa kuna Mwari mabusiness sekungovhara mai mwana poza ungabhadhari rent kusina ningirikiri chiri kuitika hazviti kutoona kuti tatobuda hedu pa premises avo handiti mazviona ndo zvatovepo. Saka guys ndofunga ndoyanga iri lesson yedu yanhasi, ndoyanga iri life yedu yanhasi. Life yedu does not mean kuti we need to bring munhu chete every day achitaura nyaya yakachidai. So sometimes zvamatoona izvozvi paita lesson hombe, paita kudzidza kukuru kwamatoita ipapapa, kukuru chaiko chaiko. Hanzi toda kukuona isisi mushandiona yenuclear michauya yangu palife nhasi iyo yanga itori part of lesson yedu yanhasi iyoyi. It was part of lesson yedu iyoyi yanga iripo, handiti ndo diaries yacho handitika. So tinokutendai, thank you very much all guys, maita basa, Mwari vakuitere zvakanaka, Mwari vakuropafadzei handitika. Tichitendawo zvakare, sikakanganwi kutenda zvakare ivo baba vava vari padivi pangu ava handitika, vasingabudawo pakamera havo nokuti ndeve mweya havabudi pakamera. Ndinongotendawo ndichingoti by the way ona izvo zvitakangogara pasaidi vati regai ndikuperekedzei muita zvinhu zvenyu. Vatotedza kuita business rangu vachida kuitawo vakati regai ndikuperekedzei. Havatendwi neni, ndinogona kuvatinda nemuromo asi vanotendwawo nedenga because vatoitawo chakanaka. Hanzi na baba vaya vanzi wasei andogara ndichikudzai, ukaita zvakanaka unozviitira, ukaita chakaipa wazviitira handitika. Saka ivo the fact yekuti vangoti even ndichimbotukwa ndichibvarugwa chidi vachingoona vanenge vachingoti aiwa nyararai handiti maona senai nazvo, itai zvakanaka, do good, kill them with kindness handiti maona. So toda kutongovatenda kuti vaita vaitawo zvinhu zvakanaka, vatora nguva yavo dezvide vane vana vavo kumbawo kwezvari busy vachitofarira, vanotofarira zvavo kutoona news izvo zvide vachitoona news vachitodi, asi vati regai ndikuperekedzei zvakare, ndinoona hangu zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita ndikuperekedzei muchiita zvinhu zvenyu. Nemoona kuti nandakanganwa kadhi naimi, nandakanganwa kadhi rangu handisi vangokurumidza kuita fork out kadhi ravo ivo vakati ichitengai handitika ndozovapa hangu kana kusavapa futi handimaona ndozovapa hangu mari yavo handitimaona kutoti mangwana ndigozobatsigwazve handitika. Saka tinovatenda vasamaita vedu we vanasamaita mutida kuwanikwa nevarume kwavo guys, tsvagai vanasamaita ndo varume chaivo chaivo, vanasamaita ndo varume chaivo chaivo handiti vanasamaita ndo chaivo chaivo, vamwe vose ava mashurugwi, vanasamaita ndo varume chaivo chaivo. Musazita ndakukudzai ndatakupai tipu so handimanzwaka chero mukasekei mukazama laughing emojis ndiri kuseka zvangu ndikatsamuka nehanzvadzi dzangu dzizere panapa kuti saka Sis Melly muri kundituka aiwa zvichingoma chinorora chiti kwangu zvenaimi achiti koumwe ndisiyei nditongotiwo kwangu ka titongokwidzawo vangu mugamutiri umwe vakadonha amene avo handimaona sani mazviona. Saka guys Mwari vakuitire zvakanaka handika. Hanzi kovaira moyo aiwa vaira moyo ndo vakadzi vachozve. Imi varume vari pano, kana usina mukadzi muera moyo wakarashika, tsvaka mukadzi womuyera moyo, ndiye mukadzi chaiye, ndiye unobva kuna Mwari. Vamwe vose vakadzi ava vasiri vaera moyo ava vanobva kumene kwavakabva kumisha kwavo kwavanobva, asi muyera moyo ndiye unobva kuna Mwari chete. Vaera moyo ndovoga vanobva kuna Mwari vakadzi, ndovoga vanobva kuna Mwari. Vamwe vose vanobva kumisha kwavo havabvi kuna Mwari. Ndati mugare maziva ipapo handitika. Hanzi samaita mutupo upi, samaita idhuve samaita. Saka kana uchida kutsvaka murume izvozvi chiro chakuinbosa muiti waisisime nditsvakireiwo murume, itogara wataura kuti be specific, nditsvakireiwo dhuve, murume unoita unoera dhuve, ndonyatsa kutsvakira muyera dhuve chaiye handiti maona. Hanzi ava vatosipa murume ava Lucy Lodlo, kwanzi ndakunzi Mrs Lucy Dillion moyo zita ramamavasaroko ndogoda kuvatorera screenshot ndakavatumira kababa vaya kuti mawana murume. Hanzi vane muning'ina here samaita? Vane muning'ina, isai maapplication, asi ndatiri kumboda manini vari kudiaspora kuchando ndo vandari kutsvaka, kwete vemuno muAfrica tongogara munhamo tose todawo kave kuchando handiti mazviona, toda vekuchando. Vana muera moyo ndo vakadzi chaivo. Hanzi Sis Melly vanga vapedza zvakanaka wani imi ndisiye ndipokuziridza vana mamoyo nanadhiwe ava, tiregei ndikuziridza zvangu vana mamoyo nanadhiwe, vamwe vose imovha kumusha kwenyimi handitika right. Saka guys thank you very much, tobatana zvakare muchikamu chedu chinotevera handitika pasecond half padiaries nezvinotevera zvandisingazivi panguva ino kuti I don't know what it is. Chinotevera chinenge changomuka kwandiri inyama, as long as it's in line with our diaries chete tinongodzoka pano
handitika tinongodzoka pano handiti. So team diaspora makatikoshera mufunge, vana Cherry Poki makatikoshera mufunge, mwari akuitirai zvakanaka, vana Ella makatikoshera mufunge, tinokudai, mwari vakuitirai zvakanaka, na Lucien musara kufa, mwari makatikoshera, vedu wave diaspora yese makatikoshera zvokuti do please zvimwe zvinotaurwa ko musa Ella wakatikoshera ufunge zvako munin'ina wangu zvinotaurwa kunze madiaspora musazvise pamwoyo. Isusu zvedu tinomira nemi ende titokutsigirai full time because ndimi vanhu vacho takatoona value yenyu, takaona value yenyu from the bottom of our own hearts, of my own heart. Indakaona zvangu value yenyu kuti aiwa kazhinji kacho vanhu vanoita first to chip in idiaspora inoti tobatsira Sis Melly andimaona, saka antidinemi Joy Mai Aisha mwari vakuitirai zvakanaka anditika muropafadzwe mese mose anditika stay safe, musakangana kuisa zvima izvi. President vakawaita second zero paya, musakanga mukuita izvi. President vakazodai onesuru, vakazodai president nezuro vakanga umapaya vakadai right. Saka musakanga mukuisa ichi anditika ichi chinowachiwa ichi saka chiri chipa ichi andimona chinowachiwa ichi chiri chipa anditika. So guys, I love you all, take care, tosangana zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye.